zonke kuqale eJerusalema kuqale koBulawayo. Kuyisikhathi selizwi lenkosi. Masibuyeleni endabeni efana nayo. Indaba yokubangelela ekuphileni okuphakade. 1 Timothy chapter 6 verse 12. Yes. Siqale ku verse 11. But thou, O men of God, flee these things and follow after righteousness, godliness, faith, love, patience, meekness. Fight the good fight of faith. Lay hold on eternal life, whereunto thou art also called, and hast professed a good profession before many witnesses. Amen. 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 Yes, we want to talk about laying hold on eternal life. Amen. Laying hold on eternal life. Amen. In other words, grip the eternal life. Yes. In other words, hold strongly on eternal life. Yes. That is the nation. 1 Timothy 6 verse 11 and 12. Asi iwe munhu waMwari tiza zvinhu izvi utevere kururama nokunamata Mwari nokutenda norudo nokutsungirira nounyoro urwe kurwa kwakanaka kwokutenda ubatisise upenyu husingaperi hwawakadanirwa kwahuri ukapupura kupupura kwakanaka pamberi pezvapupu zvizhinji. Ubatisise upenyu husingaperi. Vanhu vaMwari kana mukateerera mutauro uri apa unoratidza kuti kune zvimwe zvanga zvodo kubvisa uyu paupenyu husingaperi. Saka chinzi tiza zvinhu izvi iwewe. Tiza zvinhu izvi. Utoita zvokurwa kwakanaka kwokutenda. Chinangwa kuri kubatisisa upenyu husingaperi hwawakadanirwa kwahuri ukapupura kupupura kwakanaka pamberi pezvapupu zvizhinji. Inzwai vanhu vaMwari, Pauro achitaura wanga aona, Pauro achitaura wanga aziva kuti zviripo zvodo kubvisa Timoti paupenyu husingaperi. Hwakadanirwa wodo kubviswa nenyaya dzemari. Kumusoro ukaverenga anotaura pachena kuti zviri pachena takauya tisina chinhu panyika, tichabuda tisina chinhu. Asi vamwe nechido chemari vakuzvibaya neshungu zhinji zvinonyudza vanhu mukuparadzwa. Vachiparadzwa nechido chemari chaakuti zare nacho, vakusiya zvoupenyu husingaperi hwavakadanirwa. Hezvo vaya nechido chemari, hezvo vaya nechido chokupfuma, vakuti zare nenyaya dzepfuma. Nyamba chatakadanirwa hakusi kupfuma, chatakadanirwa upenyu husingaperi. Saka iwewe Timoti, tiza zvinhu izvi zvinotoda kutiza ubatisise upenyu husingaperi, kuti zvidaro chitoita zvokurwa, chitoita zvehondo, nokuti ukasarwa zvinhu izvi zvichakubvisa paupenyu husingaperi, kuti unyatsohubatisisa irwa. Inzwai vanhu vaMwari, nzira yatakaiswa nababa vedu vasekwa iyi upenyu husingaperi. Takaiswa munzira iriyo yokundosvika kuupenyu husingaperi hwatakapiwa. Hutoda varume vanorwa, hutoda vakadzi vanorwa, vachirwa kurwa kwakanaka kwokutenda.
kurwa kwakanaka kwokubatisisa upenyu husinga vanzwisise chavakadanirwa varege kungoita buya zonge wamuka nechimwe apa oda kumutevera, wamuka nechimwe apa oda kumutevera, nyaya dzemari, nyaya dzezvokuti ziva chawakadanirwa kuti chawakadanirwa upenyu husinga wotoda kuhubatisisa. Toda kunamata tive nana mai samai vapupura panapa vanobatisisa upenyu husingaperi. Unonzi vari kupupura zvemakore ayo pavakaponeswa ende vanonyatsoziva vanga vari munamati nechekare ende vari munamati asi vachivenga munhu zvokutovenga nepaatsika. Asi vazowana nyaya dzokutenda vhangeri, vaona nyaya dzokuberekwa kutsva, munhu iyeye wakafana iye aponeswa, vakafa vakudanana zvokuti tu. Anoda kuti munhu kana muna Kristu zvinhu zvakare zvinopfuura, zvokuvengana zvakapfuura, zvikava zvitsva zvokudanana. Upenyu husingaperiwo nokuda kwokutenda dzidziso yavakapiwa, dzidziso yokuberekwa kutsva. Kana waberekwa kutsva ndopatotangira upenyu husingaperi. Pasopo vanhu vamwari dhiabhorosi haambodi tisvike kwahunorarama. Chido chake ndechokuti tsausa tese. Mwari ngavongwe. Ona tiri pano nokuda kwenyaya dhiabhorosi kuda kutitsausa. Manje hatingodi kutsauka, toda kutotiza zvese zvinoda kutitsausa, tiite zvokubatisisa upenyu husingaperi. Unova ndo hwatakadanirwa kwahwo. Hatina kudanirwa kuufundisi, hatina kudanirwa zvoutungamiriri, zvinhu zvangoita mahwekwe nesu tiri munzira, asi chatakadanirwa upenyu husingaperi. Hatina kudanirwa kuimba, zvokuimba takatozosangana nazvo tasvika, tonzi newewo chirumbidza Mwari, asi chatakadanirwa upenyu husingaperi. Pasopo kemudikani wanga, pasopo sangano raMwari, dhiabhorosi haambofari noupenyu husingaperi hwatakapiwa. Uchaedza nemizamo yake yose kuti atibvise pahuri, ahubvise patiri. Asi manje makorokoto zvakanyorerwa isusu kuti nawo tidzidzira kune avo vakarayirwa. Kurayira kwaTimoti nhasi ndekwedu. Hanzasi iwe munhu waMwari, tiza zvinhu izvi, rega vanotsauswa vatsauswe, iwe tiza. Haleluya. Urwe kurwa kwakanaka kwokutenda. Hatidi kutsauswa pakutenda. Takatotenda vhangeri ratinoziva neratakajekerwa naro. Amen. Zvino toda kufa tichitenda. Toda kufa tiri munzira takabata upenyu husingaperi. Fonda ngesizvo. Timothy wakuqala chapter 6 verse 11. Verse 11. Kepha wena muntu kaThixo balekela lokhu, ulande ukulunga, nokukhonza, nokukholwa, nokuthanda, nokubekezela. Amen. Amen. Yes. Wena balekela lezi zinto ezakho yilezi. Baleka ngapha ulande lokho. Amen. Haleluya. Landa ukulunga, landa ukubekezela, landa uthando, landa ubunene, landa lokho kobuthixo lokho. Ubalekele lokho ulande lokho. Bantu bakamlimo, asilandele ukwevangeli esakuphiwa. Ukukuthandana okwabazalwane. Haleluya. Simkhonza uThixo sivutha emoyeni. Amen. Senzokukulwa endabeni yokukholwa lapha makube yiphi impela eyokungafuna ukususwa ekuphileni okuphakanisa bambelele kikho. Verse 12. Verse 12. Yilwa ukulwa okulungileyo kokukholwa. Uyabona nxa uzaziyekela lezi zinto uzibalekele yiphi impela asoze zikuyekele zizakugijimisa kodwa wena baleka. Nxa zingathi zithi zifuna ukukubamba yezokukulwa ulwe ukulwa okulungileyo kokukholwa. Amen. Ubusuzenza njani? Ubambelele ekuphileni okuphakade. Owabizelwa kukho. Ukuvuma okulungileyo phambi kofakazi abaningi. Siyabonga namhlanje emini sibe nokuvuma kwabanye abakuvumileyo phambi kofakazi bonke lapha.
befakazela indaba yokuphila okuphakathi, indaba yokuzalwa kutsha, indaba yokwenziwa abantwana bakamlimo ezakwenziwayo ngemfundiso kababa uSengwane. Yaqiniswa ngubaba uSibanda. Amadoda amabili la azenzele kuhle kakhulu ngoba asifake kukhanyeni. Manje singasuke kukhanyeni bazali bami. Noma kubuyane balekela wena izinto zonke ubambelele kuphileni okuphakathi ezakubizelwayo ekuphileni okuphakathi. Sonke masilweni ukulo okulungileyo. Size sifike ekhaya. Haleluya. Ukubambelela ekuphileni okuphakathi. Ngike ngakhulume ekuseni lapha ukuthi nxa ukuthi ukuphila okuphakathi akuthi ukuba khona. Hayi, ukuphila okuphakathi luhlobo lwempilo ezaphilwa ngabakhukho. Yethemba kukhanyile. Kanti ngenxenye ngakusokhohlo kuza kuba nokuphila okufa. Nabo abantu bazaphila phakade kodwa besempilweni yokufa. Bazabe bekhona njengoba sebesikhona. Kodwa bengekho ekuphileni okuphakathi. Besekufeni okuphakathi. So impi mayibe ngeyokuba kulolu hlangothi lwempilo. Ukuze ubalekele lolu hlangothi lwempilo. Umama uthi nxa ngicabanga ngendaba yokuthi ngingafa ngezikogwe. Nokudla kwakungabi mnandi. Ngoba ekhanyiselwe ububi bokuba ngapha esihogwe. Khona uNkulunkulu makabonge. Ngendaba yokuphila okuphakathi ukuzalwa kutsha eyitholile namhla usengapha ekuphileni okuphakathi. Nokudla sokungena ngoba esazi ukuthi sekungilungele. Asilweni bantu bakamlimi. Amen. Sisendleleni yekhaya qobo. Kodwa uSathane akathandi. Uthanda usonke sibuyisele emuva, sibuyisele ekuphileni okungasiwo phakathi, ekuphileni kokufa. Izinto zonke azilethayo ngezokusisuse ekuphileni okuphakathi. Manje ke sokufuneka obaba abazakulwa. Sokufuneka omama abazakulwa. Sokufuneka amajaha azakulwa. Abafundisa abalwayo nabahlabeleli abalwayo ukuze babambelele ekuphileni okuphakathi. Ungayekethisa uzaphaphama usungale kufeni. Nanti ivangeli siliphiwe. Siphiwe into yiyo kanye. Ngomsaka mlimo size siphiwe umuntu kamlimo angisolanga lutho kwevangeli. Namhla kangisoli. Yazi umuntu ofuna ukuphambanisa nokuphambuka kancane kimi mubi. Ngoba ufuna ukusisusa ekuphileni okuphakathi. Ungalalela amazwi abo Pauli befundisa oTimothy. Kuyafana nathi. Okufuna ukwenzakala kubo kwenzakala nakithi. So ukuthi sibe lapha kungenxa yokubalekela lezi zinto ezisusa ekuphileni okuphakathi. Sibalekele zona saze sehlukana nabanye bethu. Namhlanje sesilapha. Zona kazi ukuthi sesilapha azikuyekela ziyalandela ngoba lazo zifuna ukusiwina. Kodwa baleka mntu kamne mbaleka. Asibalekeni bantu bakamne masibalekeni. Okungayisiko singavumelani lakho. Masivumelane lokuphila okuphakathi. Silwe ukulwa okulungileyo kokukholwa esakuphiwa. Kodwa ngezinsuku zokugcina abanye bayakuphambuka ekukholweni. Belalela imfundiso zamadimoni. Imfundiso ezendukileyo nezamadimoni abazasuka ekukholweni. Kodwa thina asifuni ukusuka ekukholweni. Sifuna ukulwa okulungileyo kokukholwa esakuphiwayo nesakuzwayo. Silandele abahamba phambili ngoba sisendleleni eyiyo. Bambelele ekuphileni okuphakathi. Bathi sisa upenyu singabe ukazozonze bathi sisa kana yiri mota yapha ngosi. Bathi sisa andinto zakauzwa baba basimanda. Biza barangara kuphenga bathembela. Baba sengwathi umuntu uthi sibanda ungavumi bambelela ayisobhiza libandla namanje wabambelela umuntu kamlimozi waphutsha. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Namhlanje kusenjalo. Hallelujah. Kufuneka babambelelayo. Amen. Amen. Khumbulani indaba yengwinya nabantwana bayo.
okwayathutsha ngale esizibeni siqine thunjana singanyemukulanga sagangelela ezinye izinto salalela ukulayezelwa sabambela sanamathela sacimeza yizo saphutha uhambo lathi masibe zicine thunjana akulandaba noma sisolwa ngabantu thina masibambelele kuphileni okuphakathi masibambelele emfundisweni sicimeze sivale indlebe size siyofika ngoba sizafika ngomsakamlimo siyafika nangu umfundisi uhambile nangu mama uMagumbo uhambile nathi sisendleleni sisemva kwakhe siyalandela abadala ababona ukuqala kwevangeli nokuqhutshwa kwalo bayahamba sokusala thina esizwe nendlebe singabonanga khona sifuna ukubonga inhlanhla lokuthi ubaba uSengwayo wahamba sesike sahlala naye sazizwele emlonyeni wakhe sazimbonele ukufundiseni kwakhe sazwisisa sakhanyelwa ekuphila okuphakathi sanini bantu bakamlimo indlela yiyo amen asiqhubeni John 17 Amen. sifuna ukubalekela konke kufuna ukusisusa ekuphileni okuphakathi asifuna ukuzwana nabo sifuna ukubalekela impela siphinde silwe ukulokulungele kokukhona kanti bamari ngathi tizei imva ibasarwa ngathi tizei mazwi akayiphana tikapfanyirira uchazona vamuhedheni wapfeka nebhurugwa wotopembedza bhurugwa kuti harina basa rinoita kuti zvinake zvidai sezvo vakutopembedza namakepesi vakutopembedza nokupema vhudzi vati rinoita kuti zvive zvakanaka zvidai zvichinakepi hatina kudzidza saizvozvo takatenda mutauro wamwari wokuti zvazvitenderwe kuvanhu vamwari haleluya toda kubatsirira paupenyu usingaperi vasikana bvumiranai neni vasikana ngatifambei nzira yechokwadi ngatitizirei kune chiricho haleluya tizire kurudo tizire kutsungirira tizire kune zvese tizai iko zvino vazhinji vabatwa nesocial media vakugara vakati zare pazimafoni kana bhaibheri havacharivereki teerera uzotizaiwe ubatirire pane zvawakatenda nokuti mushoko raMwari ndo mune upenyu usingaperi 17 verse 3 and this is life eternal that they might know thee the only true God and Jesus Christ whom thou hast sent. Amen. That's eternal life. To know God. Now, in the way of being born again, not to know Him naturally, but by being made a new creature. Now, knowing God through being born again. Hallelujah. Knowing God spiritually. That's eternal life. Once you are born again, you are now you have been given eternal life. Because you know God in the right way, in the true way. Hallelujah. Of being a born again child. Born of God. Nobody who is not born will know his father and mother. You know them when you are born, and then you grow to know them. So likewise, we are born again to grow to know God. When we know God, we don't agree with anything which is not godly. We know God, and we know godliness. We will never agree with something which is not godliness. Because we know God and we know His life. So we will fight a good fight. Hallelujah. God helping us, we will fight. We fought, we are fighting, we will fight. And we won't fight a bad fight. We won't fight with people. We are fighting believing the word of God. Anything which goes contrary, we don't agree with it. We will run away to these things of God. Amen. Tizama mwiche mnono chaura chokwadi. Rega kumvumira nekabisira. Chamuhande muhande, no. Toda kubuda pachena. Takatenda chiricho. Toda kurwa kanaka kokutenda.
varume kamira ineni man, vana mai mira ineni, ndoda vanhu vanomira pachena, handidi vanhu vanomekabisira. Tosara toti waenda kuna Mwari, waenda kuparadhaisi wangaona makabisiro ezvakaipa. No, tiza zvinhu zvisirizo. Yes, nerenga mudikana. John 17 verse 3. Upenyu husingaperi ndibwo Ndizvo. kuti vakuzivei imi Mwari uri woga wazvokwadi, Yes. na Jesu Kristu wamakatuma. Amen. Ndibwo upenyu husinga. Hakusi kuziva kuya kukuti kuna Mwari. Aikona kuziva kunobva pakuponwa, pakuzvarwa. Haleluya. Munhu uchiziva Mwari nenzira yokuzvarwa kwaMwari, uve mwana waMwari, woziva Mwari nenzira youmwari. Ndibwo upenyu husingaperi. Wanzi wangosvika pakuziva Mwari nenzira yokuberekwa kutsva, wava muupenyu husingaperi. Watova noupenyu husingaperi. Chibatisisa. Haikona kubviswa pachimiro ichocho. Chimanje manje chiri kupinda, chiri kubvisa varume nevakadzi paumwari. Chiri kuvabvisa pakuziva Mwari, vachidzorerwa shure kundoziva zvakaipa. Vosara votaura vava nomufananidzo chete wokuziva Mwari. Mwari havachamuziva. Vakukanya chitema nokururama. Vanoti kururama nyamba zvavo zviri zvoka. Mwari ngatendwe. Toda kutiza zvinhu zvese zvinoda kutibvisa paumwari. Yes, tiite zvokurwa kwakanaka kwokutenda zvatakapiwa. Takapiwa chiricho vakomana. Murume murefu yokosemwayo haana chimwe chaakasiya. Kwozoti mutsvuku uya wainge murungu, ngati mukarati, murume webvudzi raimira, murume wanga asingatambi nenyaya dzevhangeri, waidzida kuti dziitwe nemazvo chaizvo. Mwari ngatendwe. Nhasi vanhu vozoti puna vachida kuratidza kuti vanga vasingazivi chinhu, nyamba vasingazivi ndivo vanyengeri navarimi venhema. Mwari ngatendwe. Tiza munhu waMwari, tiza zvinhu zviri kuitika izvi. Utevere kururama noutsvene norudo. Tive vazvarwa vanodanana, vazvarwa vanotsungirira. Nyange zvorunema tinoramba tiri pachinhu chiricho. Atinde kuti tiripo nokuti zvichiri nyore. Ipapo pazvinenge zvorema ndo panodikana kuratidza kuti ndicho chinhu ichi. Totsungira kusvika zvapera. Haleluya. Mwari achitibatsira. Ngatirwei vana vaMwari. Upenyu husingaperi ndibwo. Amen. Kuziva Mwari ndo upenyu husingaperi. Vakati vamwe vanzwisisa vakaimba, vakati mumwe aripo pamusoro anotida, haana kutinyengera. Vakagoma vakuti kumuziva ndo upenyu husingaperi. Unoita chitema haazivi Mwari, unonyengera haazivi Mwari, unoita manomano haazivi Mwari. Unoziva Mwari haaiti chitema, unoziva Mwari haanyengeri, unoziva Mwari unogara ari pachena. Unongoda kuti mabasa ake ave pachena, azikamwe kuti ndizvezvi. Mwari ngavatibatsire. Toda kubatisisa kuziva Mwari. Hanzi ubatisise upenyu husingaperi namamwe mashoko. Ubatisise kuziva Mwari naiveduwe. Shuwa munhu wamboziva Mwari nenzira yokubuda muchitema, ugozowanikwa rimwe remazuva wadzokera kuchitema, unosvika uite munyuwa nekuti kuchitema chacho unotenga uchichizeza nokuti waamunyuwa. Wozodzamara nehana yasimba, wozoguma waakuita, waakunyepa manje kuti zvemahara. Uchiti zvemahara zvoupenyu husingaperi, nyamba udzokera kune zvemahara ndiwe. Chitema hachiitwe. Kana kuna Mwari kunoku, Mwari chiedza, hamuna rima Mwari. Ndopatinomuziva napo Mwari ipapapa kuti wakaberekwa naMwari haiti zvivi. Haleluya. Nokuti mbeu youmwari inogara hagoni kuita chitema. Kumuziva ndo upenyu husingaperi. Ngatibatisisei vadikani vangu. Ngatibatisisei kuziva Mwari kwatiri kubva kwakure kwati kuenda kwapedyo. Manje hwamanda inorira. Onai kubopa miromo uku isai yokuti mambo Jesu ari pedyo kuuya. Zvakamboonekwa kupi zveCovid-19 yakadai. Chirwere chakadai chakamboonekwa kupi. Mukondombera unombosungisa vanhu miromo.
mukondombera wakauya une mbiri yawo nawo yokubuda munhu mumuona achifamba asi hakuna vanhu vakambovhariswa mafemu kana kulokerwa mudzimba nokuda kwavo vanhu vaingodyiwa nomukondombera vachifamba vanhu vachingoita mabasa asi chati chapinda covid-19 huru yabvo vanhu vadzivirirwa mudzimba vabereki madzimamba una kuti vanhu vakapera nokuti changa chichitetena zveshuwa haringatendwe nyamba zvakataurwa nechekare kuti kana Jesu ouya kuchava nezvirwere zvakadai ndosaini yokuuya kwacho batisisa mwana wamwana nyangwe zvorema zvodini batisisa upenyu husingaperi batisisa kuziva Mwari manje ucharumbidza Mwari hondo dzapera kumuziva ndo upenyu husingaperi haleluya hanza kuna uchadzidzisa mumwe kuti ziva Mwari kana ungoberekwa kutsva unomuziva wega ndio unotoudza vamwe kuti ndaberekwa kutsva ndio unotoudza vamwe nokuti Mwari unomuzivira mukati amen hamba itifava toda kubatisisa mupenyu husingaperi vaRoma chapter 6 verse 23 takaita mhanza ufundile gama funda muzananomi sikhulume ngendlebe John chapter 17 verse 3. iye funa ukukhuluma ngokuphila okuphakathi Ukuphila okuphakade yilokhu ukwazi wena Thixo weqiniso yedwa yes noJesu Kristu omthumileyo. xa kuthiwa bambelele ekuphileni okuphakathi ngamanye amazwi bambelela ekwazini uThixo ungasuswa ekwazini uThixo noma sokubuyani noma kuyizithelo ezintsha noma kuya amanye ofashoni angakukuphi ekwazini uThixo ngoba ukwazi uThixo yedwa weqiniso noJesu yikuphila okuphakathi sokuthi bambelele ekuphileni okuphakathi ngamanye amazwi bambelela ekwazini uThixo bantu bakamlimi yisiphi isizwe esake saziswa umlimi njengesizwe sevangeli ngabantu abake bakhanyiselwa umlimi wabasegcekeni njengathi esaze samazi uNkulunkulu ukuthi izini lapha emhlabeni uphila uhamba naye njengoyinokho uhamba noThixo nathi siyahamba naye kwaze kwahlatshelwa nengoma ubaba wethu ikompoza ukuthi kumnandi ukuhamba naye emini nasebusuku nangexesha lobunzima uze bunzimeni kodwa uNkulunkulu akashiyani nawe haze yabonga ukuphila okuphakathi okuyikumazi uThixo yedwa weqiniso noJesu Kristu amthumayo bakithi abanye basebumnyameni bathi bayamazi kodwa kabamazi bamkhuluma ngemilomo bamphika ngempilo basebumnyameni obuthembe baphatha amabhayibhile akhuluma esiyempumalanga abona impilo iye entshonalanga bathi bayamazi yena uThixo kabamazi kodwa bangivuma ngemilomo yabo inhliziyo zabo zikhathana nami manje thina kasifuna ukuvuma ngomlomo sifuna ukuvuma nangenhliziyo nangempilo bayifakazi ukuthi uThixo ngiyamazi noJesu Kristu amthumayo esimthandayo owasifela esiphambanweni ngekuthi Jesu ngiyamthanda usenza isono ngoba wenza okwambulalisayo sifuna ukumbonga lapha evangelini sazisiwe ukuthi uJesu wafelana okwambulalisa kuyini indaba yesono so ngozalo olutsha sijayisile ezonweni sesingamadoda nabafazi abaphila ngaphandle kwesono sijabulisa uJesu ebusuku nasemini esimpilelayo siyamazi asiziphilele siphilela yena wafela thina siphilela yena wafa ngenxa yethu ukuze zizuze impilo thina ke sesiphilela yena ukuze simjabulise ngoba usenzele okukhulu asisekwenzisa ntando senza santando yakhe yilokhu kuyibundwele bethu ukuthi intando kaNkulunkulu ubungcwele bethu asokukhuluma asokuviyotha amadolo kodwa kwenza intando kamlimi funa ukubambelele kuphileni okuphakathi ikhulekeleni nami umlimi angisize ngize ngiphutshe indima haleluya uthembekile yena
owasibizayo akayikusiyeka uza kumanata ahambe nathi. Siyafika masinyane siyafika lapho esibizelwa khona njengengoma yabomama la nxa singene ekhaya. Nxa singene ekhaya nomsindisi sizambona khona. Wena mngane uzahamba nathi na? Xa ufuna ukuhamba nathi balekela izono. Balekela lokhu izono yibubi into zomhlaba. Ulande ukulunga kukaNkulunkulu. Ulande ezikaNkulunkulu. Uthando lwabazalwane. Amen. Namhla ngiyajabula ngikhuluma ngobulawayo. Ngiphelesile. Haleluya. Inkosi nayibonge. Amen. Khuluma ngokubambelele ekuphileni okuphakathi. Sakuphiwa ukuphila okuphakathi. Na ngemfundiso sakholwa kuJesu kwaba ikuphila okuphakathi. Namhla singamadoda labomama alamazi yoNkulunkulu. Nezintombi namajaha alamazi yoNkulunkulu. Abangabambi isono ngoba bemazi uThixo akavumelani nesono. Lokho ukuthi umuntu uthi ngiyamazi umlimi ngapho usenza isono awukhatshana ufile yokuthi kweBhayibheli. Uthi ubavusile ababefile ngezono ngezimbambeko owenza isono uyabala ukuthi usengcwabeni. Ufile ezoneni azenza. Ufile empambekweni apambukela umlimo ngazo. Kodwa thina sivusiwe saphuma emangcwabeni ezono. Namhla singamadoda labomama abangasibambi isono. Hayi isono ta. Hayi isono athi bo. Haleluya. Ngoba siyamazi uNkulunkulu. Ukumazi uNkulunkulu kukuphila okuphakathi. Sifuna ukubambelela kikho. Bamba mzalwane. Bamba mtaka mama. Ungalalela ubunzima bahamba. Bambelela ukuphila okuphakathi. Bambelele kumazini uNkulunkulu. Hamba ngendlela owayifundiswa. Mazwafuna bakabantu umtaro ukuthi hanzi mugwagwa wakapfumba wevakarurama ndiko kubva pane zvakaipa. Unochenjerera nzira yake unochengeta mweya wake. Toda kubhasopa mweya yedu. Toda kuchengetedza mweya yedu ipinde paradise. Saka hatidi kuita mweya zonke, toda kuchenjerera maitiro edu. Chenjerera nzira, chenjerera mararamiro. Tora chokwadi kuti unoita chiri icho nenguva iriyo panzvimbo iriyo. Haikuna kutevedzera. Even pakupupura chaipa takarambidzwa kutevedzera kuti anenivo sani miro wega. Kana uchimira apa kuti haleluya ndasimukira kupupurira Mwari wangu. Kana kuti nenivo uchiteera ani watu. Pamwe uri kuti nenivo munhu ari kunyepa uyu. Miro wega panzira yokudenga. Inoda munhu anomira yega. Iwewe na Jesu muve tu. Penye usingaperi kuziva Mwari na Jesu Kristu akatuma. Famba tufambe next verse. Romans chapter 6 verse 23. Papa said Romans chapter 6 verse 23. Sifuna ukubambelela ekuphileni okunaphakade. Ekumazini uJehova. Asifuna ukususwa ekwazini uNkulunkulu. Ngoba kukuphila okuphakade. Verse 23. For the wages of sin is death. But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Let us praise God for his gift. Which is eternal life through our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Knowing God is eternal life. Through believing Jesus Christ. We praise God for this gift. Yes. We love him for this gift. The gift which surpasses all other gifts. It's above all other gifts which you can be given on this earth. This one is number one. Yes. It is still on its own. Chipo chinoshamisa. Chinofura zvimwe zvipiwa zvese zvaungapiwa. Upenyu usingaperi. Namba upenyu usingaperi kuziva Mwari.
Takapiwa chipo chacho. Takapiwa kuziva Mwari. Varume takapiwa kuziva Mwari. Ngatikunge imari nazveshe. Vamwe varume vana kuzvipiwa. Vane zvipiwa zvepano panyika. Kuziva Mwari ndo vari murima. Vanokanya Bhaibheri nechitema. Asi isusu takapiwa kuziva Mwari. Takapiwa upenyu usingaperi. Saka toda kuhubatisisa. Verenga mudikani. Roma 6 verse 23. Verse 23. Nokuti mubayiro wezvivi ndirwo rufu, Ndiyo pei yacho. asi chipo chokungopiwa chaMwari ndihwo upenyu husingaperi muna Kristu Jesu Ishe wedu. Haleluya. Ndakurumbidza Mwari nechipo chokungopiwa chiri upenyu husinga. Saka tisingadi kusiyana nacho. Saka tichida kurwa kwakanaka kukutenda. Tirambe takachibatisisa chipo chokungopiwa. Ndihwo upenyu husingaperi. Upenyu husingaperi kuziva Mwari. Nokuti upenyu husingaperi ndihwo kuti vakuzivei. Haleluya. Takapiwa chipo chinoshamisa. Chipo chinopfuura zvimwe zvipozvo. Zvipo zvevana hazvienzani nacho ichi. Zvipo zvedzimba hazvienzani nacho ichi. Zvipo zvemiviri mikobva hazvienzani nacho ichi. Nokuti zvese zvinoora asi ichi hachiori ichi. Upenyu husingaperi. Hallelujah. It's a wonderful type of life. Yes. Yeah. The gift of God. It's eternal life. Let's praise God for this gift. Amen. Yes. Yes. Let's magnify God for this gift. Amen. Yes. Let's glorify God for this gift. Amen. Because He gave us a wonderful gift. Yes. We praise Him so much. Yes. Because we are one of those who have got this gift. We were given through our Lord Jesus Christ. Amen. Funda mzalwane. Roma chapter 6 verse 23. Verse 23. Ngokuba inkokelo yokona iyikufa, Imbadalo yakhona. kepha isipho sikaThixo siyikuphila okuphakade ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ukuphila okuphakade yisipho sikaThixo. Anika bonke abakholwayo kuJesu. Nomhla emini angaba khona ongenaso ungasiphiwa. Xa ufuna ukusithola khona kuJesu. Ungakholwa ngenhliziyo yonke uyasithola lesi sipho lesi. Ezikuphila okuphakade. Thina esasitholayo masibongeni uSomandla. Amen. Bantu bevangeli masibonge uSomandla. Silenhlanhla ezweni elibi kangaka. Ezweni elidla abahlezi khona. Kufile amadoda bengasitholanga lesi sipho lesi. Khona thina sifimene umsakamlilo. Through ubaba wethu uSengwayo saphuma egcekeni isipho sasithola. Namhlanje sinaso. Esikuphila okuphakade. Ukukumazi umlimo ngendlela yakhe. Umazi umlimo ngendlela yokuphuma ezonweni. Siphile singasibambi isono. Amen. Siyabonga impela. Le nkonzo evangeli le ya uNkulunkulu makabonge ngayo. Ngoba isenzele inhlanhla ezweni elibi kangaka. Chipo chokungophiwa. Isipho sikaThixo yikuphila okuphakade. Nxa ekononge naso khona namhlanje uyasithola. Okufunekayo ukuphenduka ezonweni. Yes, nahlanza izandla zakho zenhliziyo ngokubeka isono phansi. Uvume ukholwa kuJesu. Ungavela wenze njalo uyasithola isipho lesi. Igift kamlimi eyikuphila okuphakade. Ngenkosi yethu Jesu. Yes. Yazi nxa uthola isipho lesi suthole konke. Amen. Nokuphila komzimba kuyaphuma kikho. Isipho esimangalisayo. Isipho esikunika yonke into efuneka empilweni. Nxa usunazo lezi mpilo zokuphila okuphakade. Asihambe siqedise. Hallelujah. Amen. John chapter 5 verse 24. John chapter 5 verse 24. Amen. Sibonga ngokuphila okuphakade. Bandla likaNkulunkulu ukuphila okuphakade kumele kubanjisiswe. Hallelujah. Umhlaba ususiye kupheleni lo. Akusina lutho oluhle olubuyayo futhi akunanto enhle elandelayo futhi. Sokukuphela kumhlaba lo.
verse 24. Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word, and believeth on him that sent me, hath everlasting life. Amen. Amen. Now, through believing him that sent me, he has everlasting life. Amen. And they shall not come into condemnation, but is passed from death unto life. Amen. Amen. Yes. We are ready to show. John chapter 5, verse 24. Zero kwazo. Inoti kwa muri. Unaonekana chiti zero kwazo. Namo mashoko chokwadi, namo mashoko shuwa, ari kupambidza mwana wa Mwari. Pamusoro poupenyu usinga. Unonzwa shoko rangu. Nokutenda wakandituma. Uno upenyu usingaperi. Unoonekwa upenyu usingaperi. Kunzwa shoko raJesu, woritenda. Amen. Unobva waita upenyu usingaperi. Nyeri pakubvuma. Nyeri pakunzwa. Haleluya. Kutenda kunouya nokunzwa. Nokunzwa kunouya neshoko raKristu. Amen. Ukangonzwa shoko ukaritenda, upenyu usingaperi ikwazvo upenyu usingaperi. Wakupedzisa. Haabuyi mukutongwa, asi wabva murufu, waenda muupenyu. Amen. Wangonzwa shoko ukaritenda, unobva noupenyu usingaperi. Haachabuyi mukutongwa. Kutongwa kuri kurehwa ukakusiko kubvunzwa sasabuku kana sachifu tinhai ndizvo haikona hakusiko kumiririrwa negweta sepanopanyika. Kutongwa kuri kurehwa uku kuraswa naMwari. It's condemnation. Yes. Ukangorega kutenda na ukangofa usingatendi uchakondemwa naMwari. Kukondemwa kokunzi uri mambara ubatsiri kune zvaMwari zvoupenyu kachana. Urasirwa kugomba ramarara. Vese vanenge vari kugomba iro vanonzi kuna Mwari marara. Izive dzingavhunyelwe muzingamini. Azifuna kuba nguNkulunkulu ngenhlanhla engaka. Ekuthi ilizwi salizwa labekwa sobala. Lathi savuma salikholwa. Ebesavuma phambi kofakazi abaningi. uNkulunkulu wasabela ukuphila okuphakade. Namhlanje sinakho. Phila okuphakade yikumazi uThixo noKristu amthumileyo. Amen. Hallelujah. Yes. Yiko kufuneka sibambelele kikho. Bamba mntu kamlimi. Manje indlela iyaphela. Funda ngesizulu. John chapter 5 verse 24. Yes. Ngiqinisile ngithi kini. Uyoncede ngiqinisile uphinde ukuqinisa kabili. Yikufunga lokho. Ngithi ngiqinisile ngamanye amazwi uthi ukuthi sure. Ngamanye amazwi uthi ukuthi qiniso. Inkulumo ngeqiniso le. Yebo. Ngiqinisile ngithi kini. Yeah. Olizwa izwi lami. Yeah. Akhole ongithumileyo kunokuphila okuphakade. Uyabona ukuzwa ilizwi likaNkulunkulu nokukholwa kukhupha ukuphila okuphakade. Ungalizwa ilizwi ubusukholwa ikwazi ukuphila okuphakade. Manje siyabonga abazali bami. Asikuthanga senze okuyikho. Sakholwa ilizwi salizwa. Kwasokuzibe ukuphila okuphakade. Okuyikumazi uNkulunkulu namhla sihamba naye. Asibambeleleni bazali bami. Yesu okubuya makubuye kodwa asibambeleleni ekuphileni okungunaphakade. Asilweni ukulokulungileyo usazazi zambonga usomandla. Sokuphelile impi. Yebo. Amen. Amen. Asihambe siye kuJohn chapter 3 verse 16. Emini nje siqine khona lapho chapter 3 verse 16. Yeah. Ukubambelela ekuphileni okuphakade. 3 verse 16. For God so loved the world. Amen. Amen. For God so loved the world Yebo. that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. There is a life which is called perishing.
And there's a life which is called everlasting life. There are two lives after this life. Yeah. Yeah. We're not talking about being there. Everybody is going to be there after this life. Yeah. But which type of life are you going to be? Everlasting life or perishing? Perishing is another type of life. Yes. Where men and women will be living in perishing. They will be perishing forever and forever Yes. in everlasting damnation. But there are those who will be living everlasting life. Yeah. Living with God, Yeah. with Jesus Christ, forever and forever. In that type of life, a wonderful type of life. Amen. Glory to God. Amen. Yes. God so loved the world and gave his only begotten Son, wishing for everybody to be in this life. If you are hearing me and yet you have not believed in Jesus, you are in danger of this type of life which is called perishing. Yeah. Everlasting damnation. In hell forever and forever. World without end. In God's punishment. Yes. And yet there's everlasting life, which is God's enjoyment. Amen. Forever and forever. World without end. Yes. Choose which side. Yeah. If you like this side of everlasting life, repent. And believe in the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. If you don't repent, hearing this word, you will go this side. Yeah. Which is also called by the scriptures on the left side. Hey. Hallelujah. Amen. Mwari ngaatendwe. Yes. Rega kuva kuruboshwe rwoupenyu iva kurudyi rwoupenyu. Kune iyi taipi yorufu yokuraswa naMwari mubayiro wezvivi kunonzi kuruboshwe. Haikuna kuruboshwe rworuoko rwangu, hai, ruboshwe rwoupenyu, ruboshwe rwomutauro waMwari. Yes. Kuita zvivi ruboshwe rwomutauro waMwari. Hallelujah. Kuberekwa kutsva rudyi rwomutauro waMwari. Kurikidza nokutenda kuna Jesu. Pamupiwa simba rokusatadza futi. Unonzi upenyu husingaperi. Undokamuri muketa namhlanje. Unomwarisa rudza nhasi. Yeah. Iwe uri pakati pedu rega kuzvivaraidza. Ugere pakati pevano upenyu husingaperi iwe usina. Rega kuzvinyaradza. Upenyu hunotsvedza. Upenyu hunonyangarika segore. Zvakanyorwa pamagwaro. Tiripo nhasi mangwana atipo. Tarira mufundisi anga achiimba manje apachiswa utokoze kuseni nhasi ari kupi? Nyangara waini. Yeah. Tinomutendera kuna Mwari nokuti afa akabata upenyu husingaperi. Afa akabata kuziva Mwari. Amen. Haleluya. Unoti kudino murume wakaenda kunogadzira achirwara asarangarire firiji asina kugadzirisa makore ari shuroko. Asapo nditi drive ndinoonana nomuridzi wayo ndigadzirisa. Kurwawo ndio kutendeko. Achiita zvinodiwa naMwari. Haleluya. Nhasi manheru ndiani zvake achaita sarutso. Ati ini ndoda kubatirira kuupenyu husingaperi. Ndoda kubatisisa kuziva Mwari. Ndoda kubatisisa chandakashuvirwa naMwari. Hallelujah. For God so loved the world. Now, saying the world, it means every person born on this planet was loved by God and was given Jesus Christ, so that by believing Him, you should not perish, but have everlasting life. Amen. I plead with you, my dear, repent Yes. and believe, so that you have everlasting life. Amen. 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 John chapter 3 verse 16. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro Tinobonga kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe woga Mungu kuti ani nani unotenda kwaari ndiso arege kufa asave noupenyu husingaperi. Amen. Kufa ndohumwe upenyu husingaperi, ndohumwe upenyu. Kufa kuri kurehwa uku hakusi kubuda munyama, aiwa, asi kufa kusingaperi inotunzi everlasting punishment. Yeah. Ndeumwe mhando yeupenyu huchararama nevamwe vasiko kuupenyu husingaperi. Vasina kutenda kuna Jesu ariwo ndiye akadiwa nyika naye naMwari
akapa Jesu kuti tose tuwe neupenyu husingaperi vachange vari kurufu. Manje tiri kuda kuyambirana zani rokuti varume ngatibatisise upenyu husingaperi. Ngatibatisise this side kuti tege kuwanikwa this side. Rufu kuruboshwe rwomutauro waMwari. Kurudyi rwomutauro waMwari ndokuupenyu husingaperi. Kuti kurudyi rwomutauro waMwari kukutenda zvinorehwa namashoko aMwari. Unenge waenda ku right hand side. But ukasatenda kuna Jesu waenda ku left hand side. Kwauchange uripo hatitauri zvokuvapo munhu wese uchavapo izvi tabva paupenyu huno. Everybody is going to resurrect. Munhu wese uchamuka agovapo agozviziva asi uchange uri kuupenyu hupi? Rufu rusingaperi kana kuti upenyu husingaperi? Hallelujah. Isuda kubatisisa upenyu husinga. That's where we are aiming. Ndokwatakananga. Kulapha sihlose khona, kulapha siqonde khona. Kungabe usingafuni lobutsotsi ekukhonzeni kwethu. Asifuni lobumenemene. Sifuna ukuba ngamadoda asobala okungayisiko cha okuyikho yes. Sifuna ukuhamba sisekukhanyeni. Sifuna ukuphila sisekukhanyeni. Sifuna amadoda abasekukhanyeni. Munoti kudi vanhu vamwari ndafa mozondozvidza wanga achiita zvokuti nyata akadaimona kuti shuwa ndinamakabisira. Vamwari ngatendwe nenyasha dzamwari ndakasarudza upenyu husingaperi. Handidi zvikabisira padhuze neni. Inongoda zvinhu zviri pachena. Chiri icho hongu chisiri icho kwete. Hanzi neshoko raMwari ratakatenda hongu wenyu ngave hongu kwete ngave kwete. Haikona nhasi ndoti kwete mangwana ndoti hongu chinhu chanamboti kwete haikona. Ukatoona ndoti kwete nhasi namangwana ndikwete nakusora mangwana ndiko handichinji nokuti zvakanyorwa mushoko raMwari. Chisiri icho handicho chiri icho ndicho tinopruvha neshoko raMwari. Haleluya. Ndopano kutenda kwedu kutenda kunouya nokunzwa nokunzwa kunouya neshoko raKristu. Tiri vatendi vanotenda shoko raMwari. Mwari wakada nyika nechiito ichi kuti wakapa mwanakomana wakaberekwa 1 kuti ani nani unotenda arege kufa, arege kupinda muupenyu hunonzi kufa. Heduwe wonai kutyisa kwokufa kwokubuda munyama. Wati moke kwokupinda mutsekwende yakadai. Ugozviona neumuka uri mukati murufu. Iwe wakatomboziva Mwariso, wakatomboona upenyu husingaperi, wozowanikwa uri kurufu nokuti hauna kubatisisa. Haikona mwana wangu ngatinamata. Mwari ngavatibatsire chipfugamo chiriposo tichachishandisa. Bhaibheri ririposo tichariverenga toda kurirarama. Mwari achitibatsira tigume tamabhaibheri anofamba. Woti ukaverenga vhesi uzoona kuti ndo mararamiro angana. Ukaverenga vhesi uzoona ndo mararamiro angana. Namanje Pauro unotaura kuti ndakafa muna Kristu handichararame, asi Kristu unorarama mandiri. Kurarama kwandakurarama nako iko zvino ndorarama nokutenda kumwanakomana waMwari. Achiro ndirichirarama nokutenda kumashoko ake. Amen. Ndiye nasataponeswa pakati pedu. Nasi masikati angabvuma kubuda murufu auye kuupenyu husingaperi. Isu tava muupenyu husingaperi inonguva yekurumbidza Mwari. Funda ngezvizvono sikajesi. John chapter 3 verse 16. Yes. uThixo walithanda izwe kangaka wanika indodana yakhe ezelwe yodwa. Yes. Ukuba bonke abakholwa yiyo bangabhubhi. Asiyabonga. Babe nokuphila okuphakathi. Amen. Babeleke kuphela nokuphakathe. Ngoba izizathu esabizela uNkulunkulu. Izizathu uNkulunkulu wakupha Jesu wasinika ukuze ngokukholwa kuye singabhubhi kodwa sibe nokuphila okuphakathi. Sesinakho bazalwane bami. Sesinakho ngokukholwa kuJesu sinakho ukuphila okuphakathi. Ukuphila okuphakathi yikumazi umlilo. Amen. Asikambeni ngendlela yabantu abaziyo ukuphila okuphakathi. Ngathirameyi na upenyu hwevanhu vanoziva upenyu husingape vanabvo vari mukati mavo. Nasi masikati namhla emini ngubani ongakasindiswa phakathi kwethu?
nathi ithuba lenhlahla. Amen. Thina sonke sasindiswayo siza kuma ngezinyawo sihlabelele, emva kokuhlabelela sibuye sibhuqe sibonge usomandla owasithandayo wasenzela icebo elimangalisayo. Yes. Hallelujah. Ehe, hambe ikinto 142 bashona. Ngome aripo obamsoro anotida rulo rwake rwakakomba anotida Homa zedu zinotiza uyenzi mwezi zinoti anduza asika kuti yengeza kumuziba no penyo anotina wakati pawa hatipa zinozose anotina hangatirita kurenayeku urenaye wakatitewa akatite kitenga neheopa wakatisa wakatisa ipopa atenga anotina Iye Jesu ondisha ishama samari iwedu anotina anoda kuti avisa anotina chokwabika moyo yedu inomunai inomuda kuti yodayo oda ushole oleza anaye shiropazo ziropazo nechobadile Okwadi anotina Doregewa Doregewa Bagaipaza Saka Hanipa anotina anotina Tokukunda Okunda Onavedu Anotina Anotipa Zipozose Zipozose Anoda Utina Akira Achatipa Hatiba no chene no chene anotina anotina uyaivanikani uyaitibonge mwari wakatida zvakadai uyaitibonge mwari anotida zvakadai
timurumbidze nenyasha dzakadai dzaakati